Warinzwa mepo Chisonochiona kuhope Kuva nenguva doshuva daidzingori hope amai fambai zvakanaka Dai zvaibvira daikumbira zuva rimwe makandipa kuti ndikure asi ndava kuzvionera wondega amai mashoko wenyu ndakachengeta amai rwiyo ndoshuva tichimba chose Got to tell you how much I'm grateful and thankful for the time I had with you. I hope you knew how much I loved you, and I hope you knew how much I appreciated everything that you did for me. All the love you shared, all the sacrifices. I love you, Mom. Zvaibvira ndaikumbira zuva rimwe ndikuudzei zviri mumwoyo mangu amai Hi, my name is Suzanne. I'm a cancer survivor. Cancer can be treated if caught early, so please have it diagnosed by your doctor. Thank you.